10 verse 1 up to 5. 1 Kings chapter 18 from verse 13. And Elijah said unto all the people, Come near unto me. And all the people came near unto him, and he repaired the altar of the Lord that was broken down. And Elijah took 12 stones, according to the number of the tribes of the sons of Jacob, unto whom the word of the Lord came, saying, Israel shall be thy name. And with the stones he built an altar in the name of the Lord, and he made a trench about the altar, and as great as would contain 2 measures of seed. And he put the wood in order, and cut the bullock into pieces, and laid him on the wood, and said, Fill 4 barrels with water, and pour it on the burnt sacrifice, and on the wood. And he said, Do it the second time. And they did it the second time. And he said, Do it the third time. And they did it the third time. And the water ran round about the altar, and he filled the trench also with water. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice, that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their heart back again. Then the fire of the Lord fell, and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. And when all the people saw it, they fell on their faces, and they said, The Lord, He is the God. The Lord, He is the God. And Elijah said unto them, Take the prophets of Baal, let no one of them escape. They took them, and Elijah brought them down to the brook Kishon, and he slew them there. Elijah is in heaven, but he killed people. Acts chapter 10 from verse 1 to 5. There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man, and one that feared God, with all his house, which gave much alms to the people, and prayed to God always. He saw in a vision, evidently about the 9th hour of the day, an angel of God coming into him, and saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid, and said, What is it, Lord? And he said unto him, Thy prayers and thine alms are come up for a memorial before God. And now send men to Joppa, and call for one Simon, whose surname is Peter. We may take us. I'm going to talk about, we are still on the principle of giving, but today ndoda kuti nditaure pamusoro penyaya enda pamusoro wenyaya, wandati the cry from the altar, or the voice of the altar. Pataverengesa kubhuku ya 1 Kings chapter 18, tiri kuverengesa nyaya yekuti kana uri wanga uri muverengi weBhaibheri, haisi nyaya itsva. Murume anonzi Elijah muprofita anotanga pa chapter 17
Bible chigotaura pamusoro pa Elijah the Tishbite. Atina kuudzwa makuriro ake murume iye. Atina kuudzwa baba vake, atina kuudzwa kwaakabva nako. Elijah ari kuapia pa chapter ya 17 book ya First Kings. Atova murume mukuru, atone prophetic ministry yake. Atina kuziva kwaakakurira, atina kuziva kwaakafa. But Elijah achiuya pamazuva a Ahab na Jezebel. Alikuya Elijah achisikokonfranga system yakanga iripo pamazuva ekutonga kwa Ahab. Nguva iyoyo Bible rinoti Ahab na Jezebel vakanga vakunamatisa vanhu zvifananidzo. Ndokubva patime iyoyo Elijah auya achikonfranga system yakanga iripo. Misikanzwa yakanga yakutwara na Ahab na Jezebel. Elijah anoita declaration yaanoita yaanoti nekuti makasiya tsika dzaMwari hakuchanaya for the next 3 years kusvikira ndataura. But panotyisa mhepe kuti mvura yatinofunga kuti inobva kuna Mwari yakaita murume akaimisa, ndokubva ati hakuchanaya. Zvechokwadiwo vanhu vakatorumwa nenzara, mhuka, zvipfuwo zvikashaya mvura nekuda kwemurume mumwe chete akati hakunaye kusvikira ndataura. Ipapo ndo pauchaona kuti vanhu vari panyika vanenge vakafanana but havana kufanana. Ndokubva kwaita nzara kwemakore 3 ndava Elijah wakati hakunaye mvura. Akasunga zvake mvura achizosungira naiye wacho. Ndokubva Elijah waenda kunogara mugomo yake. Mvura Elijah yanga iripo yaiwanika panzvimbo yaakaenda kunogara. Kalukova kaingoyerera mvura Elijah aripo. Patime iyoyo ndinoda kutenda kuti kune vanhu vaitokumbirawo mvura patime iyoyo, but mvura haina kuti zvacho, haina kunaka. One man said it will not rain for the next 3 years until I come back and say it again. Ndobva Elijah waita nguva mvura haisi kunaya. Mwari ndokubva ati kuna Elijah, ndakuda kunaisa mvura, chienda unozviratidza kuna Ahab. Elijah ndokubva adzoka. Elijah anosvika pane imwe nzvimbo, chapter 18 ichinotaura. Ndokubva asvikozviratidza kune murume ainzi Obadiah. Obadiah ndokusvikosangana zvikanzi hamusiri mere Elijah, zvikanzi ndini. Zvikanzi chienda unoudza Ahab kuti ndiri pano, Mwari ndakuda kuti mvura inaye. Ndokubva Elijah wauya akamira panzvimbo yaanga akamira Elijah. Ndobva pasvika murume Obadiah, ndobva asvika, ndobva ati but imimi ndikabva panapa kunoudza mambo kuti ndakuona ipano dambudziko ramini naro nderekuti tikadzoka futi tinokushaya. Ndava muchatorwa pano nemhepo ichakusimudzai yonokukandirai kumwe kwaichakukandirai, ndosvika futi mambo vanondiuraya. Zvikana Elijah ndakwa ndiri kuenda ndinenge ndiri pano. Elijah ndokubva aramba amire panzvimbo yanga akamira. Ndokubva Ahab asvika, zvikanzi ndiwo watambudza vaIsraeri. Zvikanzi handina kutambudza Israeri, but makatambudzika nekuti makarasa tsika dzaMwari. Ina handambo kutambudza. Ndokubva Elijah waramba amire papa. Ndokubva Elijah wakomana, nyaya yatakuda panapa ndeyekuti mvura inayo. Endai munotora mombe 2 dzine makore 7. Zvikanzi mombe dzauya 2 idzi ndoda kuti muridaidzire vaprofita 450 vabhari. Ini ndinenge ndiripo ndiri wavo. Ndokubva Elijah anodaidzira vakomana ndobva vauya. Zvikanzi vakomana, nyaya yatiri kuda kuita panapa ndeyekuti tichanamata, but Mwari achadayira nemoto, ndiye Mwari achanamata. Elijah ndokubva agadzira zvake apo mombe dzavo dziri 2 ndobva dzaiswa. Zvikanzi vakomana, chisarudzai bhuru ramunoda imimi kuti rive rei. Vakomana ndobva vasarudza. Zvikanzi chidedzai Mwari wenyu imi
auye pano kuzoparidza, auye panapa kuzozviratidza. Elijah amira apa vakomana kusvikira vakuzvicheka cheka. Pani mvura haina kuri, mvura haina kuuya, mota hauna kuburuka futi. Ndopa Elijah wasvika patime yaakati chindipai mukana vakomana, pamwe Mwari wenyu angaenda kunorara needzerai, vakomana ndokuzama papi hapana chaitika. Ndopa Elijah wati yanguva ye-evening sacrifice. But pane chiitiko chakaitika ipapo pakuti Elijah came at a time when it was about the evening sacrifice. Ndokuva ati chindipai yangu moto nichiuraya patime ino. Why did Elijah had to wait for the evening? Kuti auraya yake mombe. Ndava patime yaitarisirwa chipo nedenga ndo time yanga yasvika. It was the time of the evening sacrifice. And Elijah said, now it is my turn. Give me my bullock. Elijah achipiwa mombe yake. Ndokuba atora mombe yake zvakanaka ndokuicheka cheka. Ndokuba aisa pamusoro pearitari. Bible rati, and Elijah took 12 stones. Ndokuba avaka aritari nematombo 12. Why 12 stones? Ndava Israel ine matribes mangani 12. Elijah anoziva kuti tiri kuda kuti mvura inaye kumatribes ese kwaIsrael. Kana taakugadzira aritari inofanira kuva altar inorepresenta every tribe of Israel. Ndokubva atora matombo 12 ndobva avaka altar. Achipedza ipapo Elijah ndokubva anoti chindipai mvura migomo 4 yemvura. Ndobva atora migomo 4 ndobvadira paaltar kekutanga zvikanzi dirai futi kechi2, ndobvadira kechi2 zvikanzi dirai futi kechi3. 4 times 3 ndotipa chii 12. Now bucket rega riri kudiwa paaritari riri kurepresenta every tribe of Israel. Ndobva atidirai, ndobva vakomana vadira. Elijah, remember kuti Elijah ambosunga mvura pekutanga hapana altar yakadini yakavaka. But now akuda kuti mvura inaye ari iye akambosunga mvura yacho. But Elijah understood kuti mvura pandakamboisunga zvazvisingadi aritari. But now ndakuda kuti mvura inaye, another principle has to apply. There has to be an altar before I pray. Elijah, mvura ndo yatiri kuda panapo, ko mombe tiri kuurayirei. Napa Elijah arikuzvi understanda kuti principle yedenga, kana wakuda kudena denga kuti riite zvinhu, unotungamidza chipo chako pamberi. Muna matotera kumashure. Hatina rekodhi yevarume vainamata mubhaibheri inenge rekodhi yaElijah. Elijah anoreferenzwa even in the New Testament. He was a man of prayer. But takuda kuti mvura inaye, Elijah could not trust his prayer without an altar. And Elijah had to build an altar. After Elijah built the altar, ndobva Elijah aisa mombe. Time yaakatanga kunamata zvikanzi Mwari zviratidzei manheru anhasi. Israeri izvizive kuti ndimi Mwari wechokwadi uye kuti ndiri muranda wenyu. Ari pakati pekunamata kudaro Bhaibheri ndo parinoti kwakadzika moto. Hauna kuenda kunomhara pana Elijah, pati moto wakamhara paaritari. Moto uchipedza kumhara paaritari, vanhu vese ndobva vasimuka vakati zvirokwazvo Mwari waElijah ngaadamata. Elijah ndokubva apedza zvikanzi vakomana musaregedza vakomana ava vachienda vabate vauye pano. Vakomana vatorwa vaprofita vabhala vanhu vaiswa. Elijah Bhaibheri ndo parinoti wakatora bakatwa ndokucheka musoro yevaprofita 450 vabhala ndokubvauraya ipapo. Vakomana inoda kunyatsonzwisa kuti watinoti utsvene hunosvika papo wekuti Elijah muprofita anokomita murder
yatikutombotaura panapo kuti spiritual warfare inde imwe tiri kutaura Elijah achicheka musoro wemunhu kusvikira 400 prophets were killed by one man. Elijah, that man is in heaven as we are talking right now, but he killed, he committed murder, Elijah, but the man is still in heaven. Kwatinoti kunzwisisa isusu kunofanira kunowanikwa pavanhu kwakaita sei. Elijah achipedza kuita nyaya yake iyoyi, mvura isati yanaya varume ipapapa, inongori aritari zvayo iri kugadzirwa. Ndopa Elijah asimuka zvikanzi ngatichiendai kugomo. Vakatanga vapedza nyaya paaltar ndokuzoenda kugomo kundonamata. Vapedza kupa Mwari paaltar. Elijah ndokunonamata ariko kusvikira Elijah ataura kuti I can hear a sound of abundance of rain. Otuma mukomana zvikanzi ndaunocheka, mukomana udzoka hapana chiripo, ndaunocheka mukomana udzoka hapana chiripo, ndaunocheka mukomana udzoka hapana chiripo, kusvikira mukomana azodzoka zvikanzi ndiri kuona kakore kanenge chanza cheruoko. Elijah ndobva audza mambo zvikanzi mambo kwirai papisa renyu mvura yaro. But chiri kutanga ipapapa hakusi kunamata, chiri kutanga iaritari yavakwa, kuseri kwearitari ndo kuri kuuya prayer. Ndikuti zvakanaka. This is one of the reasons why minamato yevanhu vazhinji isiri that powerful, because many prayers are not backed up with an altar. That's why many prayers sometimes they are not that effective. Look at the man called Solomon. Solomon anoenda pagomo ndokunopa Mwari 1,000 burnt offerings. After Solomon gave to God, the Bible says, and God appeared unto Solomon and he said, what can I do for you? Chakamuva Mwari kuuya kuzobvunza Solomon kuti ndokuitirei zvipo zvakapiwa Mwari naSolomon. First Kings chapter 3. Solomon had to be given an open check by God. Why? Because Solomon gave to God something which nobody has ever done. And God came to Solomon in a dream and he said, what can I do for you? Ibo amana vanaso pambata kuti tine vanhu vari kunamata tigoita vanhu vari kuingwa naMwari kudzimba dzavo, vagobvunzwa kuti ndokuitira chii. Tigoita vanhu vari kuenda nezvikumbiro kuna Mwari zvigosaitwa, tigoita vanhu vanoingwa nedenga kudzimba dzavo kuti ndokuitira chii. Chacho tavataura ndochadokuitira, but chiri kuita kuti Mwari auye kuzobvunza zvakonzerwa nechipo chatanga chapiwa naSolomon. That means giving his power to attract the attention of heaven. Gifts have power to attract the attention of heaven. Elijah understood the principle. No matter the man was a man of prayer, but aizviziva kuti tine zvinhu vadikani zvatisingagone kunowana tichipiwa nedenga kana tisina kupa. Giving is a principle of church. No, giving is a principle for life. Okay. Ndaitaura nemunhu nezuro auya kumba. Ndikati munoziva here kuti kare, even nhasi I believe zviri kuitika. Vautana munhu anopupurira. Munoziva here kuti kare ndaiona vanhu vakuru kudhara vaiti mukana vacherera mvura mukavapa mvura kudaizvo. Vanhu vagara panze vasati vanwa mvura vaitanga vadira mvura pasi vozomwa. Vasati vanwa mvura vaitanga vadira mvura pasi ivo vozodii. Why were they doing that? Vane kunzwisisa kwavaive nako kwavaiziva kuti before I consume it, there is another thing which I am supposed to give first before I enjoy. Right?
Let's not talk much about who were they giving the water to and so forth. But can you look at the principle here? That Elijah is saying, mvura yandiri kuda ndo iri kunetsa mazuva ano ndo isiri kunaya. But ndisati ndazowana mvura ichanakidza isusu. Regedzai titange tapa mvura yacho kunaya nesimba rekuzoidi rekuinayisa. Ndaka mvura paikuiswa paaritari, moto wouya wopisa. Kana mvura ikapiswa nemoto chinoitika chini, it turns into vapor. That means Elijah is saying, as we are converting the water into vapor, mvura pairi kukwira kudenga, vacho vanonaisa mvura pavachagamuchira mvura kwatiri vachatiguritsira. Before we consume it, they have to test that water first before us. And Elijah alikupa chacho chisipo panyika mazuva ndio changu mazuva iwayo mvura ndio iri kutonetsa ndio isiri kunaya. And Elijah is taking the water to God first. Before we can enjoy the rain, let God enjoy that water first before us. This is a principle adikana. Acts chapter 10 verse 1 up to 5. Ndopanzi kune murume wainzi Cornelius. Wakanga ari murume aina matanga akazvipira, and the man was so much devout in terms of his work. Bible ndopari noti murume anonzi Cornelius akaita chimwe chiitiko chekuti chakashamisa vanhu, because he was a Gentile. But anonzi ari mumba about the 9th hour, ngirozi yakapinda mumba ndobva yauya. Zvikanzi Cornelius, minamato yako nezvipo zvako zvarangarirwa kudenga. Minamato yako nezvipo zvako zvarangarirwa kudenga. That means kuti Cornelius pamazuva ake ekupa, the heavens were writing his gift down. And what attracted the angel was not only prayer. Because when the angel came, it said, your gifts and your prayers have come for a memorial before God. Every time Cornelius was giving to people, it seems as if the heavens was writing down the gifts he was giving. Until a time when the heavens had to send an angel. And when the angel came, it said, I have come because of your prayers and because of your gifts. One of the things that attract the angelic presence is giving. Especially when your giving is going to be the giving of alms. Bible tells us aninani anoignewa kuchema kwemurongo iye achanamata asakunani mutsu. Ukaona Bible ichitaura kuti kana murombo akauya kwauri nenhamo yako womuignore, ndobva zvanzi neBhayibheri kunyange iwewe wacho uchazoenda kunonamata pana Mwari, Mwari uchatadza kukudzwa, because you did not give to somebody who was poor when he came for you. And the Bible is now saying, when it was the giving of alms are gifts given to people, even to the poor. And the Bible is saying, I have come here for your prayers and for your alms, and I was sent from heaven to come to you. Zokuudza kuti denga harinyori minamato chete pasi yatanamata, rinonyora nezvipo zvatinodini zvatinopa. It is not only prayer, even your gifts that you give to church, that you give to other people, they are recorded in heaven. And when the angel came in the house of Cornelius, it came for two reasons: for the prayers that Cornelius made and for the givings that Cornelius was doing. Zuva ngariregedze kupera usina munhu waichero chakanaka. Ndikuti zvakadai.
so ndongaregete kupera pasina muno asekerera onekuda kwako. Let this become a principle to you. Unemina mato ya unayo, even when you are going to look into the Bible on the book of Isaiah chapter 58, when God was teaching about fasting, and he said, is it not this fasting which I desire, that you give unto the poor during your time of fasting? Open that verse for me. It is very, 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 very important that your prayers should be coupled with gifts. Never ever. Usaita muno kuchiragana ubomo. Unaita mitanyo ne mitanyo uchikumbira zvinhu. Wabva ikoko, there is no sacrifice, there is no gift that you give to God after 5 days and 5 nights of prayer. When you look into the Bible right now, you can actually see that every fasting that you do, it has to be mixed with a gift. Either you give it to God or you are giving it to the poor. Read it for me. Isaiah chapter 58. Isaiah 58. Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and show my people their transgression, and the house of Jacob their sins. Yet they seek me daily and delight to know my ways, as a nation that did righteousness and forsook not the ordinance of their God. They ask of me the ordinance of justice, they take delight in approaching to God. Wherefore have we fasted? Say, and thou seest not. Wherefore have we afflicted our soul? And thou takest no knowledge. Behold, in the day of your fast you find pleasure, and exact all your labors. Behold, you fast for strife, and debate, and to smite with the fist of God. Verse 7. It is not to deal thy bread. Is it not? Is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor? Listen here. Is it not to deal thy bread to the hungry? Vanhu ava vari kudzidziswa pamusoro pemutsayo. Mwari ndokutanga kuexplaina kuvana veIsraeri kuti kana muri pamutsayo, this is what I expect from you. Is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor that are cast out to thy house? When thou seest the naked, that thou cover him, and that thou hide not thyself from thine own flesh. That means God is teaching Israel that even on your time for fasting, that is the best time you are supposed to be giving out. Wachizoda kuziva kuti ndiani akadzidzisa vanhu kuti kutsanya inenge ruseva chikafu mumba. Ndakazvinyoresera kuti munhu akatsanya chiko chemakuseni chake akuseva mari yova ipapo. But the true fasting is if you were going to buy your lunch that day, you still have to buy it, but you give it to somebody. Is it not to deal thy bread to the hungry, to clothe the naked, and to give to the poor? When you read in that whole verse, God is now promising people their breakthroughs after they have fasted in the right way. Because when you are on a fast, that is the best time to be giving out something. Munamato wese usikatsigirwe nechipo padikani pamwe pacho kunonzi kupedza nguva. Unonzwa zvakanaka. Giving hausi murayiro wekereke, but murayiro weupenyu. If you want your prayers to attract attention even from heaven,
It is very, very important that you have to make sure that even when you take time to pray, there has to be gifts that you give up. Whether you look for the gifts, you are going to give those gifts to God, or you prepare a gift that you are going to give to a certain poor person. But every prayer that people do, it has to be backed up with a gift sum. Strong prayers are backed up with a sacrifice. Hakuna panoapiswa ma spirits without gifts. Never. Zvimwe chete zvinizvo zvizvo mukanotarisa muchaona kuti kwaSatani zviriko nekwaMwari zvinongoripo, but hakusi kuti zvinonzi kuti ndezvokwaSatani nezvokwaMwari. But my principles, when you are attracting the spirit well, gifts are very important. Even if it is God or you are using the system of the devil, gifts are very, very important. You have to make sure that any request that you can have before God is backed up with a sacrifice. Saka pastor tonamate kana ndisina chipo andinamate. Mubvunzo wewe wakanaka pachokwadi chako takutaurirana chinonzi chokwadi. When probably I will do that on Tuesday. Do you know the Bible says, do not appear before me empty-handed. Right? That's what the Bible says. That means if you are praying even in your house and you believe that as I am talking now, I am talking to God. Right? That means if God said, do not appear before me empty-handed. That means you are before God. And there's a law which says, do not appear before me empty-handed. That means even the prayers that one can do right in your house, you have to present something before God. Offerings are signs of honor. Don't you know? Offerings are signs of honor. Do not appear before me empty-handed. Chirokanzi waenda kugomo kunonamata kwe 3 days uriko. Chaga chipo chinonzi chaunoti ichi ndechaMwari. Uriko. Whether unouya wochipa seoffering, but chipo chakagadzirwa munhu ari kugomo. Zviya zvekunzi aiwa kunamata Mwari mwoyo wako nechinde hazvina kuipa. Pari pachokwadi chapo kunamata Mwari kunamata Mwari nenzira yaanoda kunamata. Gona kugara uchiti ukanamata unopresentera Mwari zvipo. It's a sign of honor. It's a sign of honor. God said, do not appear before me empty-handed. When you look into the Bible, every time God could appear to Abraham, Abraham could build an altar and sacrifice. Every time God appeared to Solomon, Solomon built an altar and he sacrificed. You respond to the presence of God by a sacrifice. You can't appear before God empty-handed. It's a sign of dishonor. Any moment you know I'm going to meet God for something, make sure you prepare something in your head. Kana ukanzi imari isipo pati kune zvimwe zvinogona kupiwa Mwari isiri mari. But learn it as a principle that every time when you are going before God, don't go there with empty hands. Elijah akazviziva kuti mvura ndini ndakamboti hakuchanayo, but ndakuda kuti Mwari achiburutsa mvura, I have to sacrifice first before I pray for the rains. No matter the amount of challenges that you can have, accompany your request before God with a sacrifice. Don't just go.
no matter the request that you might have, the desires you might have, make sure you accompany those desires with a sacrifice. Let's raise up to our feet. When you get back into the Bible, muchaona kuti varume vese vakafamba naMwari zvine mutsindo, they were men of order. Abraham himself, Mwari aiseka naAbraham uchava baba wamarudzi. Abraham achipedza kunzwa izwi iroro, chekutanga chaanoita is to sacrifice for the word that he had from God. Ndavanozviziva kuti dzicharamba dzichingori vimbiso kubva kuna Mwari as long as Mwari akavimbiswa and I don't respond with the sacrifice. Zvinongoramba dzichingori vimbiso navimbiso. But every time when you are going before God, you want to pray for anything, you have to make sure you accompany your request with a sacrifice. Here I'm not talking about the amounts, but I'm talking about a principle that has to be followed. Kuona kuti chero ukapinda mumba mako maunonamatira uchipfugama uchinamata, whether usati watombotanga kunamata, it is important to give God first before prayer. I remember what I taught last time when the Bible says you enter his gates with thanksgiving and you enter into his courts with praise. That means what opens the gates for you so that you can enter into the courts to put in your request is the thanksgiving. That means there is an offering that a person gives to God before. And these are principles that have to be followed. These are principles that have to be followed. You enter into the gates with thanksgiving and into his courts with praise. But what opens the gates is a gift that you present to God. And learn this to be a principle. Whether learn to give God before you put in your request. Gifts to God are signs of honor. Ngazvigoneke pakurarama kwako chero kata mwedzi uno ndoda kumbotsanya, ndine sondera ndoda kutsanyira chakati kuna Mwari. Make sure that during the time you are on a fast, get some things to be given away. Get some things to be given away. Whether kunotora hembe dzaunoti dzaane nguva handichadi handapfeka, find somebody to bless during that time of prayer, during that time of fasting. Because powerful prayers are the prayers that are accompanied with sacrifices, with gifts. Is it not this fast which I desire from you, to dip thy bread with the hungry? Fasting can be done, but if your fasting is not accompanied with gifts, your prayer can be so weak. God is approached by the principles that He set. And you have to understand Him that way. Vazhinji vanhu vakawanda nyaya iyori ndio inoremera vakawanda, because giving is not an easy thing to many people. Ukatoti vanhu ngatitsanye, mungatotsanya, but kana matokotaura nyaya yekupa wadzinga vamwe vanhu vakawanda pazvinhu zvaMwari. And the reason why the devil is so much jealous when giving is talked about in church, he knows that this is the key for many people's breakthrough. So learn it.
When you go before God to pray, whether in your house, get something that you have to put aside. And you keep that offering even for the day you come to church. Or you take a gift and you go and give to somebody who is in need. Anytime you kneel down to pray. But when you kneel down to pray, it is a gift that belongs to God. But in the moments that you are on a fast, you can be taking things out and distribute to the poor. It is very, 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 very important. It makes your prayers to attract the attention from heaven. Vazhinji vanhu muchaona kuti they fast until a point whereby you are actually confused whether kutanya kunoshanda kana kuti akushanda. Why? Because many of the things we do it outside the principles that God has said. Kuzvigona kuenda kumba kwakunorongedza zvako hembe dzausapfekedzira panguva yako yekutsanya, and make sure you be giving up. When the angel came for Cornelius, he said, your prayers and your alms have come for a memorial before God. That means that every time Cornelius was giving, the heavens were recording his givings. Until a time, the heaven had to send an angel with an answer for his prayer. Lift up your hands and do the Lord. I believe and I hope. Vanhu vazhinji vanakataura navo neSunday last week. Makaita sekutaura vakakaita. Some of you were